Madoka Chirema buja akanaka tauya nadzo dzakanaka dzanyasi zuwa rochigumi nopfumbamwe mumwedzi uno wayeka kunguru. Ipapa nyasi tiri kutanda tichipembera nokufara wakomana wekwedu woragibhi wahwina wachitamba noNamibia wakabva waija nomugwedziwa inoita 30 ku29 toramba tichiwatenda tichiti makorokoto kuhwina wagoita mukombe woragibhi Africa wabva watoita kutoti wakonekenda kumutambo wepasi rese yogore ra2027 kutambiwa kuAustralia. Tikuti makorokoto. Tanga taita kunetseka manduwe nokutoti zvanga zviri kuhwadza ipapa kuti Namibia ndo inogara enda makore ese kumutambo iyoyo, asi tiri kuramba tichitenda fani kuti tawaja kuita kuwanyopora chaiko kuzvino. Tiri kuramba tichizvitenda makorokoto. Tikaringa hwamunangarwa ipapa kwaiwasvika kunyika yeAlgeria hwari kuita murendo hwawo kusvika mangwana. Tinenge tichikunyepai kuti zviri zvimwe zvinenge zvareketeka ikweyo kana pano zvareketeka. Apawo tikabenuka kumatare kwedu kuno muChina anonzi Gong Yanzhong kwayabatiwa mhanduwe aino nyanga dzonzo 3 dzinorema makirogiramu 800 magiramu 800 7.7 kg pachirungu. Kwai mari yacho yadzinotengesiwa nayo idzodzi dziri 3 zviuru 240,000 $240,000 pachirungu. Pakanyangariwa kwaipo kare abatiwa ano nyanga dzonzo mhanduwe dzinorema makirogiramu 36 36 kg pachirungu. Yei, pakanyangara apo. Rekai tigoona kuti achaiwina chere iyoyi kana kuti zvinenge zvichienda nopapi. Kana aribo wakuru waainawo anogwa nayo chete. Rekai tione kuti achapuwa makore mangani mujere macho. Mukuru agere hunde kanzuru yokuhurungwe yokumaruwa abatiwa nomhozva paya kwaiyo kuba kunokora hache mhanduwe kuziri pamutemo kuno ipapa wanenge watoita kukwechemedza chaiko nokuti ari kunzi apuwa makore 34 34 years pachirungu. Zvino zvazvinodari pamuti munyoro mhanduwe oiwawa koka wakuru wari kunokora pakuru apa wachazopinziwawo kumatare idi kutoita akapfira mberi chaiko kutoti wapfire mujeri hwii kuburikaba. Rekai tigoona hedu kuti zvichapera sei. Tikuhwadziwa fani kwaita wanhu watanhatu makorokoza manzi apfa wagwa nomotika yawo yokutekaira nayo mugwagwa mumugodhimo inowakwidza nokuwadzikisa. Pakanyangariwa kana wakomana paiwana wawo ndo wakuwara zvakanyangaritsa ipapo. Mugodhi wemazowe ndo wawagwira vari. Rekai tione kuti zvinopera sei. Ipapa kwatoburikapo kare kutoti ana makorokoza iwawo wari kurapa wachindoita hawo nharo asi wari kutoramba zvakareketiwa nodare kuti wabve ipapo pokare kutoti hurumende yagotowanyepa kuti burikai ipapo wakaramba pokare. Paribe chizvino rekai tione hedu kuti zvinoenda nopapi. Kuchinhoi kuno wamwe watsano kwaiwa kuiwa nochitima pokare kuita munhu wochina mwedzi uno basi mhanduwe pakanyangariwa. Usaya kuti chii chiri kunyatsa kuitika ipapa. Kuita kugwarasha vanhu kuita kunge zvitima zvo zvinoita kudaidza vanhu kuti wakomana uyai tikugwarashei wobva wazvisaya kuti sei zviri kudando. Tondoti mweya yawo izorore murugare ipapo wapfawo wese. Mike Chimombe naMoses Mpofu kwaiya wakundikana paya zvaramba zvokuti waburike kuendesiwa kupuwa bhero.
kana kubisiwa munyaya iya yeumbudzi. Pakanyangariwa apa. Regai tione zvedu kuti zvinenge zvienano papi, zvinenge zvipera sei. Tinenge tikunyepai kana pane zvimwe zvareketeka. Umwe mupurisa wokugwanda kuku kwai asungiwa mhanduwe akatonzi aiwa ngagare mujere uyu nekutoti akasunga munhu akamupfura mhanduwe kwai anga ari kuda kutiza kunoipa paFilipi Mwinde achiri kuziva bautoita sei. Regai tione kuti nyaya yacho ichamusiya ari papi. Tinenge tikunyepai zvedu. waDouglas Monzora wagototi komana goringitsai zviri kuitika apa mudzuri anokona kuvhiringika nzero. Pakanyangariwa idi. Regai tione zvedu kuti zvinopera sei, asi pari beji zvinapo. Kanzuro yeguta raHarare iri kureketa kutoti vakomana ipapa imbomirai. Kwaino kanzuro yeguta raHarare tinoda kuti isusu tiite zvokumbodzima kupombiwa kwemvura kuti tichenese matangi omvura ayo atinochengetera mvura kuMorton Jeffrey. Wakomana idihwi. Chavanokona ndicho chekuti vanhu kwaisai prepaid kuti munhu atande abhadhara mari hwii kuti iwo watande waita kuti zvinhu zviite zviri nani. Regai tione zvedu kuti zvinopera sei. Takundomirira kuti yawe wati takanurei panyaya dzacho. Nyasi mutambo webhora yatambiwa. KFC United yafara iJeroza NPF Notelo 1 dzaita 0-0. Ipapa opo kare Triangle wakomana Onzimbe nowakomana Wongezi Platinum waita kabodzi. Ipapo tikaringa makorokoza opakwekwe ajiwa noyadha yamagaya. Kwaino wamwe munamato yamaikoro maenderei inenge yakusenza ipapa. Regai tione kuti zvichaenderera mberi chere kana kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Tinenge tichikunyepai zvedu. Emosi yajiwa pakubheja noFC Platinum notuiri ku0. Unobva waona yawe kuti pakaita kunyangaritsa chaiko. Chicken ini ipapa yajiwapo kare noZPC yaja ZPC Kariba no kabodzi kwa 0. Wakomana magetsi anojiwa nouku. Wakomana wacho waita kunyanya. Omanika Diamonds wajiwapo kare noHirendals yabenza ZNPF nokabodzi kwa 0. Simba bhora yagofadza nyika yese ikanyararidza masapota 7 miliyoni. Pakanyangara kabodzi kwa 0 Dynamos ichijiwa noSimba bhora. Green Fuel yaiti tingarekewo kujaira vamwe. Regai tigojawo notuiri kwa 0. Wapawanga vari kutamba noBikita Minerals. Mangwana kuno mutambo mubodzi woScotland noHighlanders ailanga boso. Regai tione zvedu kuti zvichapera sei. Pana achajiwa ipapo tinenge tichikunyepai kana zvaburika kuti zvinenge zvichitikaira sei. Tolinga hedu dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa kunzvimbo yeOlive muPretoria mumu. Mhanduwe pakaita kunyangariwa. Kwai kwakasvika wapfuti nochigwagwagwa mhanduwe wakagwarasha vanhu 6. Idihwi. Guta rese rakaita kubata usu izvo zviri kuita kusayapo kuringa kusayapo kutandira. Regai tione kuti zvinoenda nokupi. Ipapa opo kare mapurisa muSouth Africa ari kuti abata vanhu wanga vanozvinodhaka zvirizvo mamiliyoni 3 anozviuru 200 $3.2 million pachirungu. Pakanyangara waenda kotorera vanhu ivavo kunzvimbo yeFree State sekuti makorokoto. Lazarus Chakwera panyaya yekupinda pasarudzo papa anenge akumberi abva atoburitsa ipapa gwaro rache rokutsvaka naro rutsigiro mhanduwe akati takatoringa ipapa 2025 kusvika 2030 tichiita tusvinho. Regai tione kuti achahwina chere kana kuti achajiwa. Tinenge tichizokunyepai ipapo kuti zvinenge zvichitikaira sei. kuAmerica kwaiwa rendo izvezvo kubhadharisiwa mari kupinda wakomana
mutsvagiwo iri kuita mariyo pakaita kunyangariwa. Kwaiwa kutobhadharisawo madhora 250 $250 zviribe kuti uno vhisa rako idi endai henyu mega kuAmerica koku. Sundowns, Mamelodi Sundowns ino mukomana anotamba bhora anonzi Lucas Ribeiro kwaende akagwedza achitamba agogoedza gobhora hanzi ndiro gobhora tsvinu roseza pavanhu vese vakatamba mutambo iyoyo pasi rese yavakatamba zvikwata Club World Cup pachirungu toti makorokoto makorokoto yedu. Ipapa DRC yanyadzisa kamuitiro kayo mhandiwe unobva waona naye kuti pakanyangariwa. Watorana M23 kuti waende kosainirana mhandiwe kuti takuita zverunyararo kunyika yoKatar. Unobva waita kuzvisaidi kuti zvikumbotokaira sei. Nyasi aiwa rugby maSpringbok aiwa wahwina zvino 50-10 wachitamba noGeorgia. Wafana wawo waija New Zealand aiwa zvanakidza zvafadza. Tikaitione kuti zvinosvika kupi tikundoramba takashwira kuti peno wakatotambawo nevakomana vatinotamba navo maSebos vanokona kuwaita zvino. Tikatirambe takazviringa hedu kuti zvinoenda nopapi chaipo, asi tinokunyepa panyasi nosondo rino mhandiwe tapeta zvirauro ndini wenyu mhandiwe onawo.